Ini ndiri mukomana ane makore 24. Nyaya yangu yakamira yakadai. 2017 ndakarara nemumwe mukadzi aive nemwana 1 asi aita zvekuenda kubhawa. So after 2 days ndakatanga kuvaviwa panhengo yangu nekuona tumapundu. Ndikabvunza vamwe vangu zvikanzi isiki. Ndikaenda kukliniki ndikabayiwa injection. Ndikapiwa mushonga neguchu nemumwe mudhara zvikabva zvapera. Asi later on zvakatanga futi. Asi zvaisaita nguva zvobva zvapera. 2018 ndakaprofitiwa kuti ndakaita sick. So ndinogona kutadza kuzoita mwana. Asi muprofita uyu aiita zviya zvekushamisira. Akauya pamba pataigara. Akaudza vanhu vose vanga varipo. And zvakabva zvandibhowa. So now ndine musikana wangu wandinodanana naye. Taane nguva tichidanana. Tajairirana. Tinoita bonde tese zvekuti hatichashandisa protection. Takawirirana kuti handitire mukati. Asi dzimwe nguva zvaindikunda. Asi haana kana kumbobvira abata pamuviri. Now stage yekudanana kwedu tave kuda kuti tichigarisana tese. Asi haabate pamuviri. Kuti nditi ane zvaanoita kuti asabate pamuviri. Inini ndini ndisingasazvare sekutaura kwakaitwa namadzibaba vaya. Even now kakuvaviwa kaya kanotomboitika. Nekuona tumapundu. Ndibatsireiwo ndodii pakadai naye hama dzangu. Ndiri kuda kuzivawo kune vakambosanganawo nazvo kuti ndezvechokwadi here kuti ukaita siki unogona kuzopedzisira wakunzi zvoni hauchakwanise kuzvara. Because iye zvinezvi zviri kundidya mwoyo zvikuru vedu wei.